belami zvese tinoita. So about heaven, we are not all that kuti tinorambidza vanhu kupinda heaven. Kana uchida tinotanga kufamba newe tokudzidzisa zvinoitwa sei, maprotocols kusvika wazokwanisa kuvhizita heaven. As a prophet, it's not a one day thing. Okay, as a prophet, what's your word to the leadership? Varukutonga. To the leadership. Yeah, varukutonga nasi. Alright. Because mune shoko pamwe rikubva kwamuri as prophet. Okay. About Zimbabwe. Okay, about Zimbabwe, ndifunga ndambotaura that. Kuti currently Zimbabwe must address the issue of money with immediate effect. Because the suffering here tukuona pamberi apo it's worse. So the government needed to act very quickly without a delay. Panye mari. There is a more suffering pamberi apo, iri more than this. Since mati mimi munenda ku heaven nokudzoka futi pasi panyika utungamiri uripo ku heaven unotozikanwa handiti. Yeah, isusu zvatinoita ndezvekuti in heaven utungamiri hwese unenge uripo tisu tinenge tahubvumidza. Because tisu tinogadza nekubvisa futizve. Saka tinenge tagadzika. It's not about kuti zvinodiwa nevanhu. Because vanhu vane dambudziko rokuti vanhu vane zvavanodaiwa nditika. It's not all about zvamunoda anditika. It's all about kuti vanhu vari kudeya. That's why muchiona David a small boy anditika ndikanzi ndiwava a king. Saka ma decisions edu atinoita heaven, no one will never understand it. As the Bible says, the difference between the earth and the heavens ndo masiyaniro akaita Mwari nevanhu. Sezvo akaita denga nenyika muziva kuti heaven it's almost 900 million kilometers from here. Okay, kune vamwe vari kuti isusu hatisi kubvumirana nezvakaitika munyika panyaya dzema-elections. Ndisu takahwinawo mavoices amwe ari ngobvawo munyika. What's your word to them from prophet? Sezvo ndoita ndikati mafungiro aMwari nemafungiro evanhu zvakasiyana. Isusu zvatinoda zviro ndo zvinoitika. Solomon anoti many plans in the man's heart, but at the end God's plans prevails. Mafungiro edu tine mafungiro edu nemaonera. Isusu pachedu vanhu vakanovhota vacho veZimbabwe, akavhotera ZANU, akavhotera MDC. Pachedu takatadza kuagreea kuti we need one person. Dai isusu pachedu taikwanisa kuagreea kuti let us put one person tose tonovhotera munhu one anditika. What about isusu naMwari wacho? Totogara chitocontradicta. Iwo chiti inoda zvakati Mwari achiti izvi this anditika. But Mwari vanozongo overrula zvavanoda kuti alright ndaendoza zvakati anditika. Even my elections asio anoselecta munhu anditika. Chinoselecta munhu ndechekuti Mwari vabvumidza kuti munhu iye achiita. Kana Mwari vasina chirevheni mukavhota mukadii munhu iye haiti. Yeah, this is a shocking thing kuti my elections asio anodecide. Vanhu vanofunza kuti my elections ndo anodecide. No, tisu tinoendoza kuti tiri kuda here tikangoti hatisi kuda kuti ninge atonge